Lilian, Enzo Aishal. Tichita varageti sakamanje, pandagati mukamandi nengendara zabanje. Hazuzade kuditezera katamboge mazaga, izve zvivura geti buda ande tozichaga. Mukoma vengo pamavariya. Linjani lonke amaZimbabwe amahle. Munofara ere, murwadereko, makasimba chere matukoyo. Right, starangu ndetu kwa no rest Enoch Ngwena Soswe. Musazokanganwa zvekuisa se kwekutanga kwacho. AKA Genius wekwa Soswe. Pamfako sap vanonditi potato. Right, tadzoka zvakare muchirongwa waizive. Icho chatinoita Svondo rega rega tichizivisana maererano nezvatisingazive kuti atizive. Tapinda. Svondo rino tiri kukurukura pamusoro pemapfekero evechidiki vemazuva ano. Ngaticherechedzei mufananidzo uri kutevera. Right, kudzikisa mabhurugwa kwamunoita vakomana regai ndikuudzei kuti kwakatangira kupi nekuti handimi makatanga nazvo. Izvi zvakatangira kunyika yeUnited States mumajeri eko. Zvinonzi pakaita nguva yekuti vasungwa vaitwa vakadzi nevamwe varume vachipiwa mari nefodya yekuputa. Izvi zvakazivikanwa nevachengeti vemajeri vatinoti magadhijeri muchirungu chedu chakamonyo, tichitadza kuti majeogadzi. Zvikabva zvarambidzwa pakarepo pachibva paiswa mutemo wekuti wese anoonekwa kana kunzwikwa achironga nezveungochani uhu anezenga achizopamhidzirwa makore ekugara mujeri pamusoro pemakore aagara achipika. Naizvozvo nekukara kudya kwakanaka pamwe chete nehavi yekuda fodya, vasungwa vakaona zvisingararamiki pasina chingochani. Saka vakatsvaga nzira dzekuzivisana maitiro avangaita kuti vaenderere mberi nezviitiro zvavo izvi zvakashata pasina kuonekwa kana kuzivikanwa nevachengeti vemajeri. Ndipo pavakatanga kufamba vakadzikisa mabhurugu avo vachionesa shashiko dzavo kana magadziko vakaisa mabhurugu umu. Kuri kupa chiratidzo kune vaisi vaita vakadzi vaye kuti vatevere kuchimbudzi vobva vaita Sodom neGomora, Sodindo banana. Izvi vakazviita kwenguva refu vachibudirira kusvika mukubuda mumajeri. Ndipo pavakatangawo kudzidzisa vaive panze kuti vaitewo saizvozvo kana vachida kuita chingochani chakachenjera chisina kubatwa nevemutemo. Saka imi vakomana vano mapfekero aya munoreva here kuti muri ngochani? Aiwa, musarambezve, tararai mapfekero enyu aya. Right, kubva nhasi siyana netsika yenyu iyi muve vanhu kwavo. Svondo rapera takakupai mubvunzo wekuti ndeipi mhuka ine mabvi mana? Which animal has 4 knees? Hapana akakwanisa kutipa mhinduro kusvika pari nhasi. Ndamboda kupai makulu ekuti mhuka iyi ine makumbo ese ekumberi ari 4. Ndavazoona magona kutovhiringika. But heyo mhinduro yataitarisira, mhuka iyi inonzi nzou. The answer is elephant. Go and do your researches. Right. This week's question is chii chinowanika kamwe chete pagore asi chichiwanika kaviri pasvondo. This competition runs until the 3rd of May 2020. Tumirai mhinduro dzenyu musi uyu usati wasvika. The first correct answer before the deadline will win one of the following novels: Zakari Nopisa, Muchineri Pizano, No Rest in Biography, and Fukwa. Send all your answers to the following numbers on your screen, or email your answers to geniuswekwasoswe@gmail.com before the deadline.